kana mchienda kumapurisa endai nogona kuti kana ndichinge ndavharirwa mari yacho munoiwana kupi. Saka pakutaura kuti $100 bvunziro riri musoro mako rinoita mari $4 unonichinja kangani 20 kutenga nokuti nokurukwa nekutenga zvese inosvika kuma-20 yoyeno unoita chi. Kana uchida news dziri up to date wangu Bahasha TV ndo the best entertainment riti kubva kumarutivi mana ese muZimbabwe. Bahasha ipapo, Bahasha ipapo, Bahasha TV, Bahasha ipapo, Bahasha TV, nyaya sezvadziri. Twemiri kuti Agnes munodiwa mudarira mambo makope nemhosva yokukwereta mari yemukando inoita iyo 600 US musi wa 29 April 2022. Asa hamuna kudzosera yaine pakazi dzenyu munobvumirana zvedu. vakaikweta havo vaviri kana taona pakanzi yaine 600 matsanangurwa azvakaitwa. Agnes ndiye akadhonza Siyana kuti anokwanisa kunopinda mumukando. Zvino Siyana anga asisawanike kuti ari kugara kupi. Ndio mhosva anga ashedzwa kunzi auye azonyatsotsanangura kuti mwana wake waakakonzesa kuti apinde mumukando ari kupi. Kana achinge ashaika iye ndiyo oita take the burden. Okay, audedzwa for witness. Saka pano tiri kuti saka ane chikwereti chaizva ndisiyana ndiri yawo. Siyana ndiye akagara apa 600 tikabvumidza here Agnes kuti apinde atanungi Judith atsanangure nyaya yemukando kuti hozi panyaya dzemukando vanoita bumbiro romutemo vogozoti ine mainterest ainoiswa. Saka tiri kunzwa pana pa 600 mungatsanangure kuti pari zvino patiri kutaura zvakamira semusanangure dare rino pikai mudare ramambo isipa chitsidzo chekuti ndichataura chokwadi. Pika mudare ramambo ndichipa chitsidzo chekuti ndichataura chokwadi. Pamusoro itsangamiro dare rakudzwa bari. Siyana akakwereta mari yaakatanga kukwereta akakwereta musi wa 29 April $300. Ndobva azodzoka musi wa 3 mwedzi wechi6 ndobva akwereta futi $300 ndobva yakwana $600. Mari yaakatidzorera yakauya muna July kwakauya $100. Ndokuzounza last week yaari kutaura ndokuunza $50 kubva muna 2022 kusvika parizvino. Saka dare riri kubvunza kuti mukando wenyu wave nemainterest here kana kuti yave society wanga nemainterest yanga ri 20% padhora. Saka pari zvino ingori ndiyo hamusi kuwedzerana muri ndo zvatura kunzwa chete kuti kana zviri izvo zvamakawirirana it's okay. Isu nekuti mukando wedu wanga uri weHoward wakaita kuti tiite mukando ndobva takubvunza iye anga akwanisa 3 months asina kudzora. Ndobva tati toita sei zvikandichiregai kuti irambe ichibereka nokuti kana akwanisa 3 months asina kukwanisa kubvisa chingomirai pa 3 months ipapo nokuti haazokwanisi kuibhadhara. Saka mukando wenyu uri registered we Howard uri registered ndozvise. Saka zvokureva kuti
mukando wechimbabwe Zimbabwe such but is registered zvakada kuendera dreams zvakada kuendera ndikubetsera mudzimai unobereka kana wakanda ukakandirana apa mari inogona kuti $100 pa$100 inogona kuti utipende atora 20 but pamari idzosukuru inozodzora yaane interest so kuwanda kwemamanthi ako ekusabhadhara inenge ichibereka ndosaka manzwa changane ndabvunza kuti uri kubereka here sinzi yaane manguva saka vari kuti vanhu vakavarejista wehavati vakati chiregedza kuti irambe ichita mainterest iyoyo akangotora ngaidzoke iri zvairi ndozvataura naanayo nemvunzo wangu wandinawo kunaamaya ini mataura kuti akatanga kukwereta muna April 2022 300 akazombobhadhara here kusvikira paakazokwereta imwe 300 akanga abhadhara imwe mari anga asina sei maimupa 300 pamusoro pe 300 yes paakazopiwa kechitwini ndandisipo noti ndinandisekretari saka itakaona atopiwa mari iye ndobva ndabvunza kune vamwe vangu kundauya navo varipo pane varipo haasi kuramba mari yacho saka ndobva ndabvunza kune vamwe vangu kuti komamupa sei iye asina kubhadhara mari yaakakureta musi wa 29 ndopakabuda amai vacho vachitaura kuti mwana wangu anobhadhara musamutyire zvinhu zvinoona zvinokumatari anyway matini makabhadhara mari yasara chaiyo chaiyo mari yamukuda kwaari mari yasara yatiri kuda kwaari isusu nokuti mari yedu pa3 months ne20% yanga yaita 1046 no inzwaiteerai ngati mari yamukuda kupana makanyoresa samunhu 600 izvo anyoresa 600 ndobva vazoweka mainterest vanisaiwo magoga apekugara havasi kunzwa zvakanaka kunokumauya azotsvaga mari akudai kunoku tiri kuda mari yedu yasara inoita imari yemabhadhara takabhadharwa 150 because imi muri kutaura mega kuti imimi vanhu vakakurejistai vakakutaurirai kuti ibvai makata munhu uyu kuda kuti mamusamuchaje interest pa3 months 3 months dzakabereka kwakanzi kubva pa3 months kuenda kumberi chiregai kumuti mari iyi ichibereka 3 months dzakabereka saka 3 months imimi pa$300 yati 20% ndizvo akaita 3 months tokoti yese iri 600 yakabudisa 1036 inzwai amai avo vakunge uyo akakwereta mari nge $300 musi wa 29 April ndobva azokwereta imwe musi wa kuenda pamwe chete ndokubva azogara asina kubhadhara ndokubva azokwereteswa papi ndobva azokwereta musi wa 3 mwedzi wechi6 3 muna June ndizvo saka kubvira muna April, May, June 3 months idzi pa$300 imari yavaida apa ndodzatoda kutanga kuweka 300 yekutanga mwedzi wekutanga yanga iri $60 interest $60 mwedzi wechipiri yanga iri $60 around 180 which means yanga $480 kusvikira muna June ndizvo ndikuira ndokubva azokwereta 300 ndokubva yaita 780 sorry muna June first mari yakakweretswa 300 yakabereka $60 yaibereka $60 which is 120 180 saka yaita 480 ndokubva vagara after 3 months uyo asina kudzorera mari ndokubva akwereta another 300 naika 780 makazoti imimi muchamborega kumubhadhara interest zvari chakaitika ndechekuti pamari yakakwereta 300 yega yega yanga ine 3 months imimi tiri kunzwanana
3 months tati 480 saka akabva akwereta chi another 300 maiseparata imabva maimisa iri 480 yakadaro ndobva azokwereta imwe 300 futi ndobva yaita 3 months ndobva yaita 480 futi so toti 480 yobva 960 ndizvo asamudzamudzira 960 ndo mari yamuri kuda kaine 960 minus mari yaakazobhadhara imari yakabhadhara abhadhara 150 tobvisa 150 pana tobva tasarwa nechi ne 810 ndo mari yamuda kupa ndo yatribuka iwe wakabhadhara mari iwe iye aikanda weukana aikandawo mari aikanda yanayo mukando wedu woro kuti unogona kukanda dhora kana unenge unaikana $10 nhasi mauya kuno kudai sei tiri kudaro munofanira kunge makaprepare imi mapepa enyu kuti rai mari yaakakanda chikwereti chedu chatiri kuda kubva kwaari chinoti izvo 800 mungadai mangoti ora 810 but iye akakandawo futi mari yake yaakakanda imari iyi nokuti haingoenda mabhuku hazvisi kutaura 810 iye akakanda mari daidzira nhamba yacho izvo zvamuri kunyora tumafiga iti tukuti 193 14 ndo mari yaakakanda yese pamwe chete 193 pozouya iyo yetsaona taikanda yetsaona ndoiyo yepasa yake futi saka toti isusu akakanda 199 tochiibvisa isusu manje samu dzinenge dzichitinetsa tobva 611 ndo mari yake yaakabhadhara kana samu 611 uri kuti chine nyaya iyi iwe anzani Agnes amen siyana makatorwa zvinhu zvamaitengesa nani nekanzo kudzokera kumashure nyaya yemukana kuziva kuti mari imati moshomori kuibvuma vari kuda 611 inowanikwa sei iyi ndozvekudiwa kuoneka tipire mango kuti mwana wenyu abvuma ati izvo kuvanhu vemukana yakati nenguva yakati mangovaroiya I think semabhadhariro ndachimboita ndandoonacho saka sofa ndinomaniridzira hangu kuti kana vachisvika kuchinakwanisa kubhadhara $6 months ndidzamuda penyu kaiwe 6 months mafike gore anyway isusu hatigoni kuwitinesa izvozvo tichiti zvakanaka vanhu imari dzevanhu haisi munhu wani wamunogona kunegosheta naye imari dzevanhu muri vangani nai 18 vakagona mari iyo 600 saka mukati mina 106 months vakasiyana ipapo paititsire saka vanhu munoshanda here munoshanda ko pachikoro pamunogara vanhu IP address zvangafanana kuti munofanira kunge muchitaura kuti ini ndinogara pamusha wanhingi sabhukunhingi kuitira kuti kana tava kutsvaga ika hatiende pachikora vanotaura kuti 143 PO box kai ndiyabatipa munogara papi tipei adresi yenyu yakakwana
isusu tikanyora sabhuku yesu netakatorasika nekuti amai ava havasipe marengirekitori vakakanganiswa kuti ipapo vanobva voenda kuti kumusha kwenyu ndekupi kuzvinodei pamuseve ndopati vakakanganiswa ipapo vanoshifta pamuseve muri mwana wani vari kupi amena amai vada kutaura pamusoro yeshongo dara kudzwa kare mwana uyu zvaari kutaura ka ndofunga tingangorebesa munamato dzese inhema dzaari kutaura ndofunga takamboedza kutaurirana pachivanhu kuti tiwirirane zvakaramba tikaenda kwasabhuku zvakaramba kusvikira tazoenda kumba kwababa vacho funga kwakamboita kakavadzana vanhu vakazvininipisa vakadzokera izvozvi sopantori nomumwe wedu akafa akasiya mari yake iyoyi ainayo takamboedza ndakatombosangana naye ndakati zvakati kuti ubhadhare hafu hafu upedze udzosere vanhu mari dzavo akati akaregedza ndofunga tikaenda kumba kwavo iye achiti ari kuuya akati ari kuuya ne$50 takati pavanhu 18 pa50 inogovanwa sei saka ndopa akafonerwa nababa vake zvakanzi vanhu vemukano vadini vari pano uri papi zvakanzi ndiri pamabhazi ndofunga akatanga kutaura zvaakataura nevavo nababa vake kusvikira azotaura nevava ndocheyava zvaaitaura zvavisingatomboita ndobvati kana muchienda kumapurisa endai nogona kuti kana ndichinge ndavharirwa mari yacho munoiwana kupi takati isisu hatite zvemapurisa tina mambo wedu watienda unoudza chii zvatinenge tatadzirana zvakanzi muchienda kwamambo ikoko enda inini handiuye ikoko ndo zvatati aiwa isisu tina baba vedu vanopedza nyaya dzedu kunoko hatisi kuharare ndosaka taunza nyaya yedu kunoko nokuti zvese zvaari kutaura kuti ndinozodai ndozodai inhema haauye saka tikukumbira kuti mutipedzerewo saka pari zvine mimi mamuwana kuti munhu ari kugara kuberedzero kati atouya kupenzi atouya izvozvo anytime unongomushanda nai mwanangu uri kunzwa nyaya yako aiwa ndatiri kunzwa nyaya yako here kuti amai avatsanangura zvakanaka fari vati takamboedza kugadzirisana tikataurira zvatakataurirana asi pashure pezvo waizvidza vanhu vacho kuti kumapurisa ndikavharirwa mumanei kwamambo ndikazodii ende zvikuradzi chokwadi kunetsa nokuti ukaona period kai nepairi mari yemukando ini ndinoinzwisisa vanhu vemukando vanotambura kuti vakande mari yemukando nokuti vanoziva kuti inozoya yabereka saka iwewo uri kuzviona zvekutaurwa apa kuti iwewo ona machembere aya iwe uri mwana mudiki kudai wotamba nemari yemachembere unozviona zvakanaka chitaura pamberi pedare rinoirisva uchanyatsoita zvikunzwisisika kuti dare rikubatsire vanhu tiri kupera kufa rungona mafiro ari kuita vanhu vosara nemari dzevanhu iriwe saka chitaurira dare kuti uri kuzvifambisa $100 pa 6 months upenyu uyu nokuti wendi wakadhonza ine mumabhuku aye hawati bumbiro romutemo nenge ritoripo vamwe vakutotorwa midziyo zvotengeswa ndo mafambiro ari kutoita zvinhu zvamene ngandinyeba midziyo iri kutotengeswa havadhieni bumbiro remutemo ukatotora mari ukatokanganisa vanouya timu revakadzi orita zvazvinoita pamba pako kupasa saka vanga vakatonaka fanana saka tiri kukumbira kuti uwirirane nemachembere aya utaurire dare rino kuti nini ndiri kufunga kuti zvakati kana kuti wabatira chii ameno mambo wachati chii iwe taura nyaya yekuti pa 6 months dzawataura dzarebesa nokuti ndi wakatodhonza kubva kumashure kuwatorebesa futi iwe mukando wacho unombonzi chii zita rao tamirira iwe imbotiteerera haisiri nyaya yekuwana yatoo nyaya yekumhanya-mhanya handiri kuona kuti pazvatova yatoo nyaya yekuti hamene kuti unoita sei month end ya October nyaya iripo ndeyekuti muno mudare kana vakada kutaura zvinobvumirana nemulawo wedare vanopa 21 days kuti ubhadhare 611 iwo zvinhu zvako zvino zvaunoti iwe wakagara zvawakagarira pano panyika zvaunotaura kuti nhasi uno kana ndikafa ndine propati yangu yakati
kumba kwani wakatama ine urikureita kopamseri une murume hereko saka ukagona nokokutora futi pagonosumuka futi tikubvunza nyorai baba wacho chete pamusoro patakasvika pamba pavamai ava hatina kuona baba, takaona matwins vaviri vanasikana so vaiti maform 3 tikati mama vari kupi zvikadzi vari kwaarari tikati nomozotisirooti samoniravo vane vavo ndivakasaina ivo vanga vasipo matwins yaya vachitoti tikaya kuchechi asi tiri kudzokera kupi ikoko kwarari maripotero akaitwa nyaya iyi ari kutsanangura kuti siyana akanga achinyatsoziviwa zvechokwadi kuti haakwanisi kunopinda mugurupu remukando asi akazoenda akaberekwa kumusana naamai vake kuti awane kodzero yekupinda mumukando shumba ngatitsvage amai amai ndo saka apinda mumukando kabereka mbereko uyu shungu yake yakanga iri kuti ndikaungorosikodzura ndobva ndadini ndobva ndarowa pasi saka ndobva zvechokwadi akangosikodzura Agnes ngauyo ninguvi ndizvo manje uchenjera kuti mosasina amai avo kupara iyoyo ushandisa amai mutandabotso utandabotso amai atambuke navo zvavakuda kuita kuti amai ndo vakutobereka nyaya dzako dzese frandi yawakatambisa amai vako ndo yakutopisa amai ame nekuti zvinhu zvese zvaunozoita zvozofamba nekuti ndo vanofanira kusunga mudya kuti uwane ameno taura zvenyu baba kuseri kudzwa nyaya yamai ava yemari amai ava rerava kakavara pamberi pamama kana iri itsotsi yakachenjera inongobvuma mbozva asi isingabhadhari asi zvazvazvizivi asi amai ava varatidza kuti vati hongu ndine mari yavo ikawekwa kusvikira panhamba ikudiwa ava vane mari yekando vakati hongu iyoyo bezi pazvipo chete pokuti amai ava vadhonza piriyodi yavataura mari haisi kuererana chete kuti vangati 6 months pa$100 saka mhene kuti havagone here kuti nyaya iyo idobva itoipa pana amai vava amai vavaoneka vakauya mari chete ivava zvevana vemari ava saka mhene kuti dare harigone here kuti amai ava vadzikise piriyodi yekubhadharwa kwemari nokuti vaibvuma kuti mari irikukando vanayo ende vane chikwereti baba amukutaura zvakanaka pasi amai ava vatsanangura neunyoro bati unyoro hwavo hune kamwe kakona karipo amai havana nzvimbo chaya vanotitika vatsvaga tinovawana tiri kudai sisi kudai vanga vaine nzvimbo yekuti musha wavo uri pamuseve nekicheni yavo nemurume wavo kana kuti aiva vari kusitengesa apa vanogara apa dare kana raakuvatsvaga nokuti sisati kuramba mudare munhu kutipa nhema nhasi unoona period kusvika vanhu havauya vari kutaura umbowo hwokuti akabereka munhu ndiye akauya nemunhu uyu asi pano pari kubuda anza yekuti zvakureva kuti vakangoberekwa kuti vavadzure chinhu vobva vaenda nhasi uno vakubatirwa udombosha kunova ndiri kusiri kwamuseve kwavakatamba mukando zvisinei tinogona kudai amai ava ndo vari kuita sei vari kumiririra ushu nokuti ndiyo shwariti ndizvo zvekuti kana vasvika uyo asina kuwanikwa ivo ndo vanobhadhara ndosaka tadzoka paiti akabereka vakapedzisa vachipa mazuva avanenge vapa kana uyo akasauya nemari yacho tinongosungura nokuti aripo pasamu nokuti ndivo vakaita kuti uyu awanikwe achinzi akakodzera kukwereta ndizvozvo nokuti akatadza kuenda ega kunozvipira kumukando nokuti aiziva kuti nini handina nzvimbo apa asi amai vakabereka mwana wavo vachiziva kuti ndine nzvimbo kana zvaoma tirienda uku kana vemukando vasvadza kuwana mari pamusoro zvishoma naisha kana munhu muchiti ndiye shuriti wangu kana kuti ndiye next of kin wangu zvinoreva kuti kudiko zvinoreva kuti kana uyo kana zvaoma ndini ndichagadzirisa saka zvikureva kuti amai ava vanodiwa ndo chokwadi ati izvo amai vasavina iye auya aita zvakanaka auya asi toda kuti tinotaurire kuti kana iwe ukatiza amai avo kwata zvidembo tamba muswe takaita se abata ameno tingarambe tichitendera zvekutaura pamusoro ichangamire amai vacho ndovanga vari treasure wedu
pavakanotora mari muna June, mari yanga yabviswa nevanhu vemukando yezvikwereti, vakangoti kuitora sanhasi $50 mangwana ndobva vatiudza kuti yarasika. Nanhasi havasati vaibhadhara vari kuti ndoiwana kupi. Kozouya iye mwana wacho panyaya yekuti anga achikundikana kubhadhara, akatiudza kuti iye ane gomba rake. Gomba iri ndo raisponsa vanhu vaimushandira mugomba umu. Ndobva azopedzisira ataura kuti kune munhu waakapa mari imwe yacho. Ndobva mubatira mota nemakiyi emota netsamba yemota. Mota iyoyo takazonzwa kunzi yakatengwa namashero, sabhuku mashero yokwaZau. Vakatitsotsa havana kutaura chokwadi vese naiye sabhuku mashero naiye. Akatozozvibudisa musuwo. Okay, zvakanaka. Nyaya iripo ndeyekuti uyu munhu anofanira kubhadhara mari neprescribed time yamunopa inodhare muno, zvokuti achaiwana kupi kana kuti sei, izvo zvaakwaari. Nyaya iripo ndeyekuti mari inofanira kudzorerwa ipirwe vanhu vachiri vaperi. Taingokumbira kuti sezvo tichiziva kuti mari inonetsa, asi kana uchinge watanga kuita chinhu chako gara wakaziva kuti kana chiri chemumwe anoda kuchishandisa nemumwe. Saka unofanira kuziva kuti kana ndichinge ndafana musha inorimwa nenguva. Zvino imimi changamire mukamupa nguva yakarembesesa, anopedzisira ashayika kana kuti anogona kufa futi, mari yayo yazokonga zvachose. Saka taingokumbira changamire kuti hameno nzira dzamukashandisa kuti uyu munhu akurumidza kuunza mari dzevaridzi. Ona igore rine kutaura muna April takatodarika rimwe gore, taakutopinda mugore rechipiri rematiri kutoshanda tiri. Mari dzevanhu dziri ivo vari kutangira masaga nachiti ya iri mukando mune mari dzamunopanana kana maunganidza munodzoshandisa here mukusumutsira group kana kuti munhu anenge kana magavana maprofits makutoeparadza? Nenga iri mari yevanhu vechikoro yekuti tigogonawo kuti vana vawanewo maunifomu yekuendesa vana venyu kuzvikoro. Saka uri kunzwa chinangwa chemukando mai mwanangu ndechekuti vanin'ina vako vana vagone kuendawo kuchikoro, maschool fees. Saka iwewe ndakakutarisa ndiri kukuona you are very expensive. Unzwa musikana? You are very expensive. Because ndakatarisa musoro wako unodhura. Unzwa mwanangu? Maintenance yako iwewe ane kawishi kamotikari neane fortune. Handiti? Maintenance inosiyana. Ndakakutarisa kudya kwako kwakanaka, upenyu hwako, maintenance yako uri kukukwidza. Musoro wako ndiwe chirungu. Saka avo kavatarisawo vabereki, and iwe usaengage amai vako kana vakaenda unokumbirawo kunava kuti ugone kunosvikawo vaitarisira kuti uchabetserawo. Zvina pazita ramai vako rakukanganisika pamusana pako iwewe. Zvinhu zvezvamunoti madhiru zviya zvinofanira kuti zviburitse mari, nokuti iyi programu iri kushandiswa kuti madzimai vagone kuwana cheuviri. Zvino iwewe mwanangu undogona kufamba kusvika pahararapo kaviri katatu pazuva. Idzi dzaambuya dzavamachembera. Saka pakutaura kuti $100
bvudziro riri musoro mako rinoita mari $4 unorichinja kangani 20 kutenga nokuti nokurukwa nekutenga zvese inosvika kuma-20 yoyeno unoita chi saka usukuzvionawo kuti if you can afford that pane zvinonzi mabasic unoya zvinhu izvo zvauri izvozvo ine zvekuenda paluxury andopanzwa zvino vanhu vari kuchema ngarava yakunyurira pauri ndiwe waakuuraya here projekti yevamwe madzimai kuti rege kuenda mberi saka ona pamari yavanga vakaweka vakabisirwa mainterest vakakubisirwa apa vachitaura vachiti vekuhoward vakakuti anochimirai regai kuramba muchisa mainterest nokuti dai varamba vachisa mainterest yange yetokwira zvakanyanya zvino apapa vakakunzwisa vakamboti ngatimisa saka pacho pamari yacho ine mainterest yavanga vachaja ndo yacho yavari kuda saka inini manje ndiri kuti iwewe ndakukupa 21 days zvaunoita manje unoenda kunokwereta kuna po wakwereta kuna po oya wovhara meri andiri wazvinzwa meri yachafara oenda okwereta James onovhara futi po nguva isati yapera musati matadza kupindura nokutaudzana unopanzwa apa unenge uri kuvaka hwaro hwako wekuti uyambuke saka iwewe chisiri pachiso chako nemupfungwa mako kuve serious hausi serious asi mazwi ataurwa nevabereki vako ndanzwa tsitsi kuti amai vako nditire zvofutanga nechigaro saka hatisi kuda kuti zvizonanaira kunoguma kunana baba izvi ndezvamai nemwana wasikana wavo saka inini ndiri kukupa 21 days zvaunotengesa pamwe tingazvidawo unotengesei mabhero embacho unotengesera kupi ukazofamba nazvo kusvika kunana siza uko umisha uko zvinofamba saka inini ndakupa 21 days woona kuti ungadzorere sei vanhu ava mari yavo because kutaura kwako kwekuti 6 months inozosara wakuvapa mari isina chainotenga kuti uve unobhadhara unoti chizi ukabisa 21 days ukabisa kana kuti 300 vanombofara mbichana anditi then 21 days futi 300 wapedza anditika saka pa maximum 42 days anditika ya saka zuva nezuva pa chishanda kuti dzorere vamwe vako kuti project iende mberi mungafene nzara mukatadza kufunga